kuona kuti munhu unowina sei moyo wa mambo kuti nyaya yake igadziriswe. Number 1, your love towards others, not having a selfish mindset concerning life. And kuna Cornelius paanotumirwa mutumwa kuti atume vanhu kundoshedza Peter aparidzirwe. Inyaya yekuti Cornelius, he was a giver to the less privileged in the society. Cornelio, minamato yako nezvipo zvako zvasvika as a memorial in the presence of the Lord. But Cornelius was prayerful and Cornelius was a giver. So Bible kana richiti ndiri mwari weshirikadzi nenherera, which means when you want to your case kuti draw attention kuna Mwari, iwe anofadza Mwari pakuadresa zvichida at your own capacity upenyu weshirikadzi kana wenherera. Iva nemunhu ane moyo ane heart towards the things of God or the people of God or pane heartbeat ya Mwari. You know, as a minister, as an evangelist, I know the heartbeat of God is in evangelism, in winning souls. Why? Kana Mwari vakasacrifice kutipa mwanakomana womumwe oga Jesu kuti atifire pamuchinjikwa, which means the highest thing chakaonekwa nedenga chinoita kuti nyangwe Bible richiti pakatendeuka mutadzi mumwe chete kudenga kunoitika memberero. One sinner akaita repent, the heavens rejoice. So chinhu chinopusha joy ku heaven ukava part and parcel of it, the same joy will be transferred into your life. Mambo vanoita ma-interest neupenyu hwako nelife yako nekuda kwekuti unenge une ma-interest muzvinhu zvavanoda nezvavanofara. Jesu neimwe nguva aenda akaapproachwa nevanhu vakati, mambo, tine murume wakativakira temberi, ari kurwarirwa nemwana wake, uyai munamatire mwana wake. Uri kuona that the society was even moved kuti munhu unodeserva kuitirwa chakanaka nekuda kwekuti wakativakira a synagogue. People of God, hear me very well. Mwari chavanoisa pamoyo wako kana kuti chaunoziva chiri pamoyo waMwari ukachiita, chaunochema kuna Mwari becomes easy or automatic for God to address and attend. Why? Because Mwari vanoona kuti une ma-interest in the things of God. Iva nemoyo unochira nekurwadzirwa zvaMwari kuitira kuti paunoita dambudziko already mambo vanoita interest nenyaya yako nekuti already une ma-interest mune zvinoshuvirwa nekudiwa namambo. Because of her continual coming, I'll look into her case. Tine nyaya dzedu munhu washe, tine nyaya dzedu vana vaMwari, tine zvatinoda kuti Mwari vatibatsire vasorove, asi tinazvo here zvekuti Mwari vanoita platform yavanotsika kuti vaadrese ma-issues edu. Mwari vakuitirei nyasha, Mwari vakuropafadzei, Mwari vakuchengetei, Mwari vakugonesei. I speak blessing, protection and favor upon your lives in the mighty name of Jesus. Amen. Peter 5, they just represent the common sense, reasoning, thinking capacity. So there are things that are missing in life and you are busy scratching your head, trying to think your way out, trying to plan and make things work. And donkeys are not there. Madongi and taranezao is something that is missing in your life. Chaurutsa kuedza kuita maplans nekufunga nekuronga kuti nchiitike. And I've come to tell you this. Kune mamwe madongi ekuti kana ukaenda musango au mawane. There are things that are missing in life. So no matter you try to think deeper, you think in an excellent way, this and this. Ako iwewe madongi awawanire musango. Icho kwadi kuti baba pavarasa madongi arasikira musango. But mukomana atumwa kunotsvaka madongi anogona kutospenda masango anokwana kuita 5 obva ashayiwa madongi. Haako madongi, musango hamuna madongi. Masango avakaenda ndaaverenga anokwana kuita 5, which means there are things that are hidden in life, zviri spiritual, to the level yekuti good thinking
or excellent thinking or great thinking haigone kukupa achievement nesuccess concerning the matter that is worrying your life. Musango hamuna madhongi. Inzwai, shoko raMwari harirambidza vanhu kufunga, but rinorambidza vanhu kufunganya. Parinoti do not worry. Kureva kuti pane zvinhu zvaunofanirwa kuziva muupenyu, kuti this matter is spiritual to a level yekuti I've tried in the natural, things are not working. I need to seek the mind of God through prayer. So vakomana vakaenda mumasango anokwana kuita 5, madhongi hakuna. I don't know whom I'm preaching to. There are times yekuti unyatsoona kuti I've tried. Wafunga ichi, wazama ichi, waronga ichi, wazama ichi. Success yako, favor yako, blessing yako, breakthrough yako, iri kungoita hit on the wall. Yet you are doing what it takes and things are not working. Yet kune vamwe vakazviita and it's working. But I've come to talk to Saul. Kana Mwari vaine mission to anoint you to become the first king, it's not possible for you to find the donkeys mumasango. Kureva kuti madhonga aya anga akatoita kuvigwa naJehovha nokuti vari kuda kuti vasangane nemukomana vamuzodze. Vakaenda mumasango anokana kuita 5, madhongi haana kuwanikwa. Haamo madhongi mumasango anokana kuita 5. Why? Nokuti Mwari vane appointment iri divine nemukomana unonzi Saul. I'll skip neverenge pana 1 Samuel chapter 9 verse 15. In the statement iri pana 1 Samuel chapter 9 verse 15. And the Bible says, now the day before Saul came, the Lord had revealed this to Samuel. About this time tomorrow, I will send you a man from the land of Benjamin. Anoint him leader over my people of Israel. The day before Saul came to Samuel, Mwari vanga vataura prophetically, vapa a word of prophecy, a word of knowledge kuna prophet Samuel, kuti mangwana mpanguwa ino pane mukomana achauya pano. Zvoreva kuti kuenda kwa Samuel, kwa Saul kumba kwa Samuel, it was divine. But paabva kumba kwavo, baba vake vamuti enda undotsvaka madhongi, kwete kumba kwemunhu, madhongi ainotsvakwa musango. So baba vake vakamupa information inechekuita nesango. Yeti baba vekudenga vanova Jehovha vapa Samuel information inechekuita nekuti mukomana achauya pano pamba. So he was supposed kuti aende kumba kwa Samuel, but baba vake nokuti he was not a prophet, baba vake Kish vakamuendesa musango kundotsvaka madhongi. Regani botaura chimwe chinhu chakavanzika panapa. Vhangeri remumba mavo rakaparidzwa nababa vake nderekuti mwanangu enda unotsvaka madhongi. Vhangeri rakaparidzirwa Samuel as the prophet of God nderekuti Saul is coming tomorrow, anoint him as king. So kuri kudiwa Saul kumba kwa Samuel, but chiri kudiwa kumba kwana Saul ndechekuti aende kundotsvaka madhongi, kwete kuti aende kumba kwa Samuel. So pane information pano iri divine, iri spiritual, iri missing mumba mana Saul. Baba vake havana kunge vapika zvinhu spiritually kuti God is about to anoint this boy, but baba vakangoti enda undotsvaka madhongi. Mwari ndokubva vaendawo kuna Samuel vakati there is a guy who is coming kumba kunoko. Zvoreva kuti hazvaita kuti Saul awane madhongi. It was impossible for Saul kuti agone kuwana madhongi, nokuti already Mwari vati kuna Samuel, Saul is coming tomorrow, anoint him to be a leader over my people. The only way for Saul kuti aende kumba kwa Samuel, anofanirwa kunge ashayiwa madhongi. Amene wandoda kuti taure naye manhero anhasi. There are things that are missing in your life. Une zvauri kuda nezvaunoshuvira kuti zviitike and hazvisi kuitika. Kwete nekuti God is fighting you, but God wants to align you to a better thing. Kutsvaka madhongi, it's not a real thing chawakasikirwa nekudandirwa panyika. Why? Nokuti uyu mukomana uyu ari kutsvaka madhongi.
denga riri kumutsvaga kuti agare madzimambo panguva vaigara pamusoro pemadhongi. Zvoreva kuti mukomana ari kutsvaka chinhu chaanofanirwa kutsvakirwa, nokuti kana uri mambo hautsvake madhongi. Vanhu vanounza dhongi kuna mambo kuti atasve. Jesu samambo akati pana Mark 11, endai munotora dhongi kumusha uri pamberi muuye naro. Vanhu vakauya nedhongi, Jesu akagara padhongi. Mambo havatsvake dhongi. So pano a king to be, munhu ane potential to become a king, ari muplani yaMwari to be a king, ari mumission, iri actually the opposite yezvida kuitwa naMwari muupenyu hwake. Saka chinoitika kuti upenyu hwake huendeke asvike pakuzodzwa, anofanirwa kushaya madhongi. 5 masango avakafamba, madhongi hakuna. Nokuti mukomana uyu akawana madhongi akadzokera kumba kwavo, he has missed choda kuitwa naMwari muupenyu hwake. Yeti kushayikwa kwemadhongi kunoita kuti ave worried, kunoita kuti anetseke kuti upfumi hwababa hwangu hwarasika, madhongi tamashaya. Yeti Mwari vari kuda kumalaina kuburikidza nekushayikwa kwemadhongi, ndokunokonzera kuti iye achiwanikwa kumba kwaSamuel, kwaudzwa Samuel naMwari kuti tomorrow I'm sending a guy, anoint him as king over my people. So kumba kwaSamuel kwasvika shoko, anointing yatoiswa mugona ng'ombe to anoint a king to Israel. But the mystery ndeyekuti this guy ane zvaari kutsvaga, haasi kutsvaga ushe, ari kutsvaga madhongi ekumba. Mwari vatoti kuna Samuel, the guy is coming tomorrow. Saka God has to make sure kuti Samuel haasi kuzowana madhongi. Uzapa pane pamwe pekuti when some things are missing in your life, you always think of the devil. The devil is fighting me. Inda zvinhu zvashaika. The devil is fighting me. Inda zvinhu I've tried with all reasoning and good thinking, but things are not working out. Masango anokwana kuita 5. Ndofunga vakomana vanga vaneta. Haana kuwana madhongi. Why? Nokuti Mwari vane zvavataura kuti tomorrow I'll send a guy, anoint him as king over my people. Saka mukomana akawana madhongi, abuda mualignment yeushe hweupenyu hwake. Saka chinofanirwa kuitika ndechekuti ivo Mwari pachavo vanofanira kuita make sure kuti mukomana uyu haawane madhongi. Why? Nokuti akawana madhongi anoshayiwa a reason to visit the prophet. So sometimes the challenge you are facing is the reason yakreatwa kuti yukualign where you are supposed to go. Kwauri suppose kuenda kuri greater than pauri. Saka pane zvinoitika pauri kuti zvikupushe, iwe a push factor kuti uende pa a new level. Mwari vataura naSamuel kudhara. I don't know whom I'm preaching to. Already Mwari pane kwavakatotaura zita rako. Mwari pane blessing neushe hwawakarongedza concerning your life. And you are somewhere looking for the donkeys. And chiri kukunetsa ndechekuti madhongi hausi kuawana. And mukuashaya kwako, you are trying to make things work to a level yekuti une masacrifice, une zvawakuita kuti handibve musango muno ndawana madhongi. But vakomana pavakashaya madhongi, so mind yake akati let us go back to the father. And the servant said, ipapa ndo pane nyaya. Muranda ndokubva ataura achiti, hazviite kuti tingonanga kumba nokuti ashaiwa madhongi. There is a man of God in the city. Zvoreva kuti ane vhangeri now rinokonekta so muushe hwake is a servant. Muranda kana muri kumba haana voice nokuti muranda pamba penyu. Muranda uyu kana muri kumba anopiwa ma-instructions nababa. Saka muranda akukwanisa kuva nevoice nokuti vanhu havasisiri pamba vari musango. Zvoreva kuti muranda ane a spiritual connection with the mind of God concerning kuenda kwa Saul kumba kwa Samuel. But hazviite kuti azvitaure vachiri kumba. Kumba baba ndivo vanotaura. So muranda apiwa a platform now to speak. Though part there is a man of God
in the city, let us go there. Kune munhu waMwari ari muguta, handei ikoko. Izvi zvakataurwa nemuranda waari kufamba naye. Hear me very well, people. Unoziva here kuti kana uri mwana wepamba, you are more like a boss kumuranda wekumba kwenyu. But Saul was humble enough kuti atore a second instruction from a servant. First instruction, baba vatendai munotsvaka madhongi. Vashaiwa madhongi. Guess who is speaking to Saul? A servant. Muranda ndokubva amuti, there is a man of God in the city. Let us go there. So ndokubva ateerera muranda. So ari kuteerera muranda wekumba kwavo. Direction yeupenyu hwake ndokubva yachinja. There are times yekuti Mwari can use people without titles to speak a word that not connect to greater blessing. But because they don't carry titles, sometimes we are the ones speaking to them. Yet they are connected by God into our lives. Kuti tivape an opportunity kuti vakataura, we can go to the right place. I always tell people this. Mwari vanotaura nenzira dzakawanda dzakasiyana siyana. He can speak through a pastor. He can also speak through anyone. Regardless of title, God can speak through the mouth of anyone. For example, Book of Judges chapter 7. Mwari vakati kuna Gideon, kana iwo uchitya, tora muranda wako Pura, uende kukempi yevaMidhiana, unonzwa zvavanenge vachitaura. Throughout the whole camp of Israel, Mwari vakashaya munhu wokuita mouthpiece to encourage Gideon. Kusvika Mwari vakati, Gideon, iwe chitora muranda wako Pura muende kukembi yemaMidianites. Vasvika ikoko, zvanzi akanzwa vaMidhiana vachitaura kuti ndarota chingwa chebhari chichiputsa musasa. Mumwe wacho ndokubva ati hakuna mumwe kunze kwaGideon. And Gideon was encouraged. Kuda kuti there are times yekuti Mwari vanosa title aside. He can speak to you through anyone. That's why you need to respect people. Despite titles, whether the church, the society, level of education, maybe, I mean, as levels and standards, but I've come to tell you, it takes great humility. Kuti direction ya Saul yekuenda kumba ichinjwe vaende kumba kwa Samuel andozodzwa kuita mambo. Baba vake vakamupa vhangeri rekundotsvaka madhongi musango ndokubva amashaiwa. But I want to show you something concerning his father. His father ndo vakamuti take a servant, tora muranda muende. Zvinoti baba ndo vakamupa munhu ari kushandiswa naMwari kutaura mulife make. Baba vamuti tora muranda muende kundotsvaka madhongi. That's why I respect other men of God when they can invite other men of God to stand on their pulpits and minister to church. Because Baba is more like the father of the church, muchechu. Ndo vati, this time, imbonzwa